Unisoreda kupikisana nazo indakabva kumba uri musi wechina kuseni ndaenda kuchigari ndasvika taurisai ndakabva kumba musi wechina kuseni ndichienda kuchigari ndanga ndine bhara rangu ndibva ndasvika tangoti svike padhuze nefamba pana seku zvakaita panapa nepane chibhilding chiri apo izvo ndibva ndashedzera hapana akaita sei akadai kushedzera kwandaita nyaya yekuti kutyaimbwa pane imbwa ndopa ndakaita sei pandakadzoka mumashure mandamira ndopa ndabvunza maini anominina uyu kuti mamboona here chipana sekuru zvanzi pana shanga shaenda andienda kunowacha ndikada adike ndimufoni ndopa ndabata foni yangu ndafona ndikati sekuru muri kupi ndaya kuchigari ndaenda kunowacha ndimire ndoya manje manje ndofunga ndakamira chinguva chidiki diki ndobva ndaita sei ndobva ndatanga kufamba futi ndichidongora kuti vauya heremo ndobva ndaona vanoita sei havana kuuya ndobva ndabata foni ndobva ndatanga kuita kufona ndikati sekumuri papo zvanzi ndakuita sei ndakusvika ndobva ndati oraiti ndobva ndakaona sekuru vaita sei vachiuya ndobva ndasungudza bhara rangu ndatanga kuita sei kufamba tena vakasvika sekuru vachitambira bhara ndobva ndakaona kuti handadhorana ndakabata ndobva ndadzoka zvishoma shoma pane mota iyi tasatori mungana muroti ndobva ndanhonga mari yangu bvaraita ndobva ndaenda kuna sekuru ndobva vasvika chigayo muzvokiro unga zvokushurisa hapana dhisiri panongori nerekugaya chete saka utondimira kana ndaenda kuchigayo ndakutenga dhisiri muze munoita sei mugayisa ndokubhipai kana kukufonerai ndikati aureti sekuru pakanaka ndobva ndasiya dhora rangu nekupima chibage bhosi kugaya nokushanda $3 saka muri kufungidza kuti pamukaonekwa kuti nhonga dhora ndo vakafungidza kuti manhonga tsoka yawo ndomafungira kuti asi hamusi murodi main road karodi kadiki uyaamba kwasekuru ndokubvunza kuti karodi kako ndokakutaura nezvako iri mwana imi hamuri kusungudza pamwe ndopakaonekwa ipapa muchiita izvo ndinofunga ndopawakandova ndichidzoka kuti ndakanokora tsoka uyu ndiani wenyu mwana wanzadzei manzi ukataura kudaro mandinokera tsoka auya kuti mandinokera tsoka mazotsvakira vamwe vakuru hamukati ngatisanganei mwana uyu akutinda nhonga tsoka kasina hana kunhonga tsoka pamusorisanganiro ameni vakatondisera kumba nditakasvikidzana pamba vakasvika vakabvunza nyaya wandikata minini ndakabata ndine muriwo ndosora kumarenzei wandinawo handakatatiza ndinacho ndechifamba ichi ndobva ndavakachifamba ndobva wakusaaaaabata ndonati ndichiri pana vanhu vangu vari kwaita basa ikuvanhu vakangoti pamusoro rekanditasezikisechei ndobva vandiseta hapana chavakaona ndobva vabvunza chiioshiga wanwanziamutichi hapana kana ichakabuda ukati adai munhu wangu waine mavhu ekozimavhu ndinapinda apinda uyu vanongoya mama anokurereka vanongoya muyadhini kwamukurereka
aikuchorera imamuna murume aipinza izvinja kurinana kumakazomurorera Bogor makorani varikuni naiti ini makaonere amaya vachingasokai makaudzwa nemwana zvichiza mo ukafamba varikufamba jangai baba और भाई ठीक है अत्री नहीं दे रहा मैं हमें Nyarai. Amai, makar uang gua ini bawa. Tunggu aja. Mana dah? Alright, you jawab lagi. Amai zero dah. Isusu tukutendera zote mfano. Mamusi poga ini. Mwana wenye wangu akaona baza akaona zisizo hizi. Bali kana kwa kama pushika soka ina basa. Ina basa. Haina basa na push. Ndukuti ni kana ngapeka mapush mama. Imi mnoza tu kana soka ndio inodiwa
kasikana wakapfeka bhutsa ina basa rinozvizia unoshanda makambozviita here fambai aiwa aiwa yo mbudza ndachida kubvunzawo kuti makaona pakatsika pushirere yakanoko raioneka makaonawo here tsoka yawa tsoka yatete ipapo alright isusu tinoda kutenderai kufamba anodhondowarisisi tokutenderai kufamba kasi tete makaona avasiri tete munobhadhira mombe mbiri makaona asiri tete munobhadhira mombe mbiri mubhadhira mombe yedu tedai ndati mama imimi amai isusu takunzwisisai ava ndiani wenya mirai makadaro chengetedzai ukama tati isusu tinawo zvitopota zvinoziva kuti pakabatwa yakadapaasei batwa asi makaona asina mboso munobhadhira mombe mbiri isusu tatitsikai munomatiita sei atiite tohakisai mombe yedu imwe chete fambai roni unofamba nevana ndowakasavha samona unofamba nawo unoenda napa muchina toshiba toda vanhu vairi muripo vaita basa sumukai toonana musuchi sumukai